Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Yakanga iri shuviro ya mai Juju mai Maukomo engova yese patakatanga kuti interviews navo kuti dai Mwari angondikomborerawo, dai Mwari angopindirawo ndatanga kuenda kuchikoro. Asi munoziva zvinoita Mwari, vazhinji vanobva vati Mwari haadhakwe, Mwari havasi tsano vekumba kwenyu, Mwari vanoita zvinhu nenguva yavo. Nhasi uno tadzoka kuno kumadziva kumba kwamai Maukomo sekuona kwamuri kuita. Nhasi ndakatogara pamubhedha ndiri mumba mamai Maukomo. Regai timbotaura namai Maukomo kuti vagadzira here kutanga kuenda kuchikoro, uye shoko rekuti vatange kuenda kuchikoro rakasvika vakarigamuchira sei, nzvimbo vakazowana here. Patakambotaura navo vaiti pane zviri kuita kunetsa mwana, ndinoda kumusiyira, asi shuviro ndeyekuti nditange kuenda kuchikoro. Mai Maukomo makadii? Tiripo zvedu makadiwa. Ndiripo ndikuona mufaro kana asi kuti tangosvikira munhu ari pakubva kumalessensi kwake, zvakamira sei? Aiwa, ichokwadi. Kumalessensi ndiri kutoenda ende mukutozviona tangosvikirana. Ende mwana wangu ari kuendawo kucreche. Ndinoenda ndichimusiya makuseni, pandodzoka kumanheru ndoya ndichimutora. Ende ndonzofara mazuva kutanga zvembondiremerera vanhu vekuchikoro vachindiseka vachiti madha. But iye zvino izvi tatoenzana, ndakungoitawo kunge munhu wekuchikoro. Handisiri mai Juju. Ndakutoti kana ndikasvika muvillage ukanzonzi yes mai Juju, pamwe ndakutokangana because ndajera kudaidzwa nezita rangu. Chokwadi. Mai Juju zvatosara kumba? Ndazvekumbesha. Handichasi mukadzi wekuvillage. Ndaamwana wechikoro. Patakapedzisira pai maiti ndofunga ndirogona kutanga pamberi apo. Makabva matanga ipapo here kana kuti makazotanga kuita zvemalessensi muchizoda kubatanidza kuti kana gore rangopera mungotangirana nevamwe January uno? Zvakazofamba sei kubva patakabva paya? Paipai handinozondoti nditangirane ndiende nevamwe. Ndakatanga enda kumaleseni because ndasina munhu wekusiyira mwana. Saka pandakazowana mari yekuti mwana aende kucreche, inini ndaenda kumaextra lesson. Sometimes ndatoenda naye kumaextra lesson, iye achitamba zvake. Pane twana tunenge turipo ipapo achitamba, ini ndichiita malesson angu. Saka 2025 ndandikamirira asvika. Musi wa14 nevamwe wechikoro. Zvinhu zvese boy ende vanotondiziva already kudhara vanhu vachona. Saka musi wa14 tichitanga kuenda kuchikoro. Ndinotoenda everyday sezvinongoita vamwe vese vanhu vechikoro. Pamakatanga kuenda malessons, makagamuchirwa sei muchitanga kunoapproachana nevamwe vana pachikoro? Ndomuchiti havaitondaidza kuti madha, makaapproachana navo sei kuti muzongovaudza kuti aiwa zvamadha izvi ndezvekumba, but kana tiri kunoku tese takafanana? Munongoziva mai Maukomo havangorwadziwe nezvinhu zvisina basa. Sometimes ndaitombobatikana kuti but vana vari kundiseka kuinda, but Mwari hameno kamuitiro kavanozvingozviita so. Zvakangozviita zvega, zvinomboita kana 1 week 2 weeks 1 week ivo ndo vanga vakutotanga kutouya vachitondifunza kuti saka patinoita sei, apa ndiri kuda kutoenda kutondobvunza kuti tinoita sei, nekuti ini handisi kuziva nditori munyuka maka unenge uda kutoziva kuti ko vakambozviita sei chichi, vaitouya ozotondifunza. Zvokutoti iye zvinezvi aiwa tatova right tese, ende vakutonzwisawo kuti mai Maukomo mutu munoziva kuti ini handisi prefect. Kune maprefect vanenge vari vanhu vadiki. Vamwe vaitoda kutouya vachitonzwa kutoti ndinoramba here kana kuti ndoita sei. Nzonzi nhonga mapepa ndaingonhonga sekuti ndiri mwana wechikoro. Handimborambe kumuratidza kuti handina kuuya kuzotamba ende handinouya kuzotarisa kuseka. Ndine chinangwa changu chandiri kuendera kuchikoro. Vadzidzisi tozoti zvinhu zvakaoma kuti sevadzidzisi vatanga kuti ita chakati, ko sei usina kuita chakati, nhaiwe apa makaenzana. Vamwe vacho mune makatoenzana, vamwe vacho adiki kwamuri. Approach yavanoshandisa kana kuti imi magamuchira amunozviita, maizvigamuchira sei? Apa handisati ndasangana nevadzidzisi vese kuti tione kuti vamwe vakamira sei vamwe vakamira sei. But vandasangana navo so far handidi kunyepa. Vamwe vakabva vangondiziva nenyaya kuti vaiona mavhidhiyo. Vakabva vangotanga kutondodza kuti wagona mai Juju, teshe kuti toita sei kuti uuye. Ende iwo makore akazonyanya kuwanda because kune kamufedhi iri kubhadharira vanhu vakaita semi kuti vadzoke kuchikoro. Saka varoda 13 years to 19 years. Saka ndo pakabva pafira tsuro yangu. Uchipuwa zvese chako kungobika chikafu chete kumba. Saka
vandikatanga kusangana navo handidunyepa kana headmaster vakatondudza kuti ndiri mubereki wako nditone vabereki wangu uchikona zvototi handinana stress zvese bo stress free. Ndinzwa muchiti Juju pamakatanga kuenda palast year Juju aisara achitamba nevamwe iko zvino zvamira sei? Iye zvino izvi ndikutarisa kuti anogona kuenda kucresh anoenda kucresh makiseni then ndakudzokawo chikoro ndoya nchimutoro uchidzoka kumba ndozvandikufungidzira but ndine mumwe munhu akambondifonera malast days achinditi kuti uite zvauri kuita zvichakustressa nokuti unenge udaita basa repamba uda kubika uda kuwacha mwana ada uya achitorwa uchafoira nekudaro but ndakamubvunza kuti ndoita sei akandidewa tsvaga musikana ndikati handina mari akabva angokatawo akadaro zvikabva zvangopera zvikadini mari yandikuwana inenge iri shoma muno mutire chida kudya kuchikoro kuda kubhadhara school fees junior rinodawo kudya nda kupfeka zvise saka mari yachona inenge yakawanda saka ndoona sekutoti zviri nane ende kucrash nokuti kuinenge iri mari shoma musikana anenge kutoda $60 inini inenge yakawanda toto 60 yacho ndiyo yaJuju inopanotobatanidza zvese 60 pana Juju katikabhadhara school fees yaJuju inokwanisa kutotenga nechikafumba ini ndoenda hangu kuchikoro saka bo saka ndakupa munhu $160 apa chikafu havana hazvizobalance. Takatarisa mai Juju muri kunotangira form ani kuchikoro? Form 3 ndo yandiri kuenda kunotangira kuti ndaida kuenda form 4 but nzvimbo yangu yakashayikwa yashayikwa vakanditenda form 3 toona kuti masubject achona auri kuda kuita iwewe aungoda kungoenda form 4 auri kuda kungondoita muform 3 machona toona kuti zvinenge zvakamira sei kana ukange uchimagona unogona kuregister uri form 3 unyora but kana zvikaramba toona November futi zvikaramba unonyora uri form 3 kudaro saka hanzi kana zvikazoramba unoendera mberi usvika unyora form 4 yako saka ndiri kutonyanya kushanda nesimba because ndokasira kutonyora nekuti kuramba nchidzidza nevana zvimwe zvacho zvaunenge wachiita ka unenge wangoti nai Mwari ndoita sei ndine chinangwa changu hapana zvekuzoita. Saka makatotanga here kuita projects unozoti vana vanenge vachiti tine maprojects atiri kuita tine makala tine chichi makatotanga here sofa pamalessons amuri kuita semunhu akanga ari behind kumashure singaiti? Handidi kunyeperai handina makala kana project yandakaita because ivo vainditisa vachona vaiti hatisati tanyatsoziva kuti makala ari kudzoswa here kana kuti project ichaitwa maybe patikutonofura ipapa pandopazvitanyatsotanga and inini ndofunga kuholiday ndichatotadza kutoenda even patichavhura because nenchitira kuti ndibatane nevamwe kuti zvinhu zvizofamba zvakanaka pandinonyorawo. Saka Christmas hamuna kutoitamba? Ndaikaitamba ndiri mumba ndichitoita basa pano because ndo day chete randakangopiwa ndopa ndakasurawo ndichingoitawo zvandaitawo pamba ndichingodidiwa ndimukona nhasi ndatotanga kutosakura nhasi mvura yabva yanaya kwabva kwaitawo nhamo saka ndototira kuti tumadhezi tondasara nato tototi nditobatanidza ndizowana kuendawo kuchikoro zvikaita sei zvakanaka. Tichitarisa inguva yekurima ino mai Malcolm ndofunga patakabva pai makasiya mari dzoti tatotenga mbeu tangomirira kuti mvura ite sei inai makazorima here? Ndakarima nemvura yekutanga tanga cheni mukatotarisa chibage chiri munda mangu chasiyana kukura but chachikatoenzana pakazouya zuva chikatsva chikazoramba chishingirira chishoma saka kana even kutosakura takambosakura ndandatoramwa futi zuva rachona saka 2 days idzedzi dzatanga futi mvura kunaya ndakatodyarura pese papaita sei patsva kuratidza kuti ndakutopinda futi usakona kuda kuti mangwana kana nhamo ikatadza kuuya mangwana ndinitori munda but kana ikauya ndoita kumirawo pedzawo nhamo ndakutosakura kuti zvinhu zvangu zvizobalanza. Patakabva pai maikumbira chikumbiro chenyu chakanga chiri chekuti muri kudawo mugodhi kana bhoho zvakazofamba sei? Pane here vakazokubatsirai kana kuti makazoitawo tumabhindauko twenyu mukazosvika pakuti regai ndise mugodhi kana kuti muchiri kungotsvaga zvakare vanokwanisa kubatsirai kuchera mugodhi uyu? Handidi kunyeperai ndakawana mari ndikacheresa mugodhi but mugodhi wacherwa wakabatwa dombo apa hapasina mari yekudhurisa chidombo like izveso ndikutotya kuti unogona kungotirika nemvura iri kunaya
ende ukatodhirika zvatakwa wakutoda kutotangidzwa futi. Saka kuti urambe uchingoti kumunhu akupa mari nhaimi yazoramba ukwana kana kuti yazoda hazvizoite hazvizonyatsoita zvakanaka. Saka mugodhi wangu wakabatwa dombo. Zoti ndikaonawo pamwe mari yekuti dombo iro ribviswewo woendera mberi nekuchera maybe zvinoita zvakanaka. Ivo pavaichera pacho vaiti imari ingadiwe kudhura dombo racho. Vaichera vachona vakati munotsvaga anochera nepampamu vanoita zvemapampamu vaya. Saka vemapampamu vachona inini ndakavabvunza kuti vanoita mari. Wekutanga wandikabvunza akandichaja per meter akanditi $30 per meter asi 25 kana mune fuel yenyu per meter. Mumwe wandakazowana akanditi $20 per hour. Saka ndakaona kuti uyu anodhura. Per hour une fuel yako. Ndikazoona kuti saka zvikaoma. Saka ndakangozogarawo ndakadaro. Saka toti inganyatsodiwe amount chaiyo imari. Ndingataura zvekunyipa. Nekuti handisizoti pari kubviswa dombo iroro ndipano pabatwa mvura here. Because mukatotarisa makatombobatwa katsinga keibudisa mvura. Then ndobva vati aiyo iya haisi tsinga yemvura chaiyo mutori nemvura. Then ndobva vati ngatirambe tichiita sei tichera tibate tsinga chaiyo yemvura. Saka ivo vachona vakachera vakatombondiudza kuti iro dombo rikabva iri ndopane mvura. Saka handizivi kuti rakadzika zvikadii dombo racho kana kuti zvakamira sei. Zvidhina zvekutovakirisa zvitoripo dhari. Simende inenge yakutooma. Zvekuti nda kutombofunga kuti denda ndaona kamari yaiplastisa zvayo kuseri kwemba isati yaoma because tichaita loss. Takatarisa zvakare chimwe chichemo chamakanga minacho inawo yetoilet. Kuti hazvichaita manje iko zvino kuti ndirambe ndichingomhanya kumasango uku ndati upgradewo ndangokumbira dai ndangowanawo toilet padhuze zvichidawo senguva yekunaya kunoku ndikaonawo toilet padhuze at least zvirwerewo zvinoita zvishoma. Pane here urongwa hwakazoitika pakuti toilet ivakwa? Ichokwadi toilet yakavakwa. Mukatobuda panze apa itori kuseri kutoilet yakavakwa zvese endi ndikunzofara. Yakatovakwa toilet nebathroom. Zvokuti ndaifungoti kana iri ndaitongoti ndichawana kamari kashoma then ndongoti mutoilet mundoma ndogezera. But pandakawana mari yachona ndakangoiswa mari zvikanzi ngevakwe toilet nebath. Ende unotarisa kuti mari atakamira sei nchibva ndinotarisa zvese nemari yabhiridha. Zvidhina ndani nazvo zvese zvichibva zvangoitwa hazvinomboita kana 1 week. Ende ndikunzwa kufara. Ndinoda kutenda vese vanondibatsira kuti ndive zvandiri nhasi. Ndandiri munhu wekuti kana izvezvo ndombozvibvunza ndombozvitswinya sokuti pati ndini here kana kuti chii chiri kuitika. Pati ndinotozongoona kuti ndini. Ndafunga kuti ndinodai ndafa. Pati izvezvo ndikutotya kufa. Ndikutotya kuti Mwari ngevambonditroma makore akati wandiri ndimboitawo something paupenyu hwangu najuju. Mwari vangoratidzawo vanhu kuti ndiMwari wekudenga, ndiMwari anokomborera. Ende Mwari zvechokwadi inini handaiambofunga kuti kuna Mwari. Because nguva yandakatambura yakakura. Ende ndaingoti ndifunga upenyu hwangu ndichangofa ndichingodaro. But now ndotona hezvo nditori mumwe munhu achinja. Even kumafamilies ndatoo munhu anototsvagwa. Magurupu mamwe takatomaona akatoitwa 2010 ivo ndatozopinda 2024 toona kuti hezvo saka vamwe vese vaitotaura inini ende ndinda kuti tanga todzwa nyaya kuinbox tikufunga zvakati nezvakati zvinoita here kuti tiite kana kuti toita sei tisati taisa pagroup tongotaura pfungwa dzatinofunga. Kana kune mwana anetsana nemurume wake ndofanira tatova ana tete vechokwadi asi kwaimbonzi mudiki ende munobvunza hombe ana tete vahombe chaivo vakutondifonera ti mainini toita sei nemwana ari kunzi zvakati zvakati toita sei totora mwana here kana kuti toita sei. Ndopandakaona kuti ndakakosha. Mwari vanga vane chinangwa ndavawo munhu pane vanhu. Chokwadi Munharaunda vanhu vari kuzvigamuchira sei
zoti zvinhu zvakaoma sekutaura kwamaita kuti nguva ndatambura yanga yawanda ende vanenge vachitoziva kuti kwamai Malcolm naimi mukuenda kunoiteiko mai Malcolm ava ndangana chunhu vachatoya pano vachidya sadza sekutaura kwamaimboita kudhara kuti pane mai vamai wanzoenda kunodya ende vanhu obviously vanenge vachitoziva kuti hapana chekudya vachatongouya chete vachapfuura nepano. Iko zvino vanhu vakuzvigamuchira sei tozondopanditanga kunongedzerwa zvingaende nekupiko ndofunga wakabata kashuga dhedhi zvingaende nekupiko ndofunga murume wanhingi chete. Iko zvino munharaunda vanhu vari kugamuchirai sei nepamava? Handidi kunyeperai ndikataura kuti kune munhu anondifarira andizive mukati memwoyo munhu because vazhinji vachona vandivenga newandisina kumbobvira ndikataura naye achakwanisa kanondimhurisa because zvinhu zvakangooma kuti ndinotombopererwa kuti kuinda mazuva ekutanga nditozvinetsa ndichitombozvibvunza kuti kusei kuinda but ndikatongozozvudza ndikati komaida kuti vafarire chii because zvese zvaitika kune dzimwe dzimba dzekuti utoona kuti varunzi vane 15 years varipo kana kuti vatova ne 25 years varipo but havasati vakwanisa kuvaka kitchen yakaita seinei hapana toilet hapana mugodhi but zvangu zvakaitika 2024 chete ende 4 months chete ndozvitakaitika zvese izvi saka vanhu mumwe neumwe anotaura nepaanoda nepaanogona napo but mazuva ekutanga ndaitoonda but kubva musi wandakazviudza kuti but inini handisi kuraramira munhu ndikuzviraramira ndongoita zvandinoita ndiri pampango ndakatomboita shamwari yangu ichi yaingoita like ine situations yangu but at the end mwari vanozviratidza kuti haisi shamwari yako imhandu munhu it's like kuti mumwe munhu anenge aida uiona kuti zviri kufamba sei chita sei then ozobuda nazvo kupi sika zvamai manje handina shamwari ende handitodi shamwari yangu mabhuku angu nematicha tosora chinetsana ikoko vakandirovawo ndochemawo ndichibvunza kuti zviri kufamba sei ndiri ikoko dziri vanhu vemunharaunda vamwe vanotobvunza kuti aikwenda uchikodo nditi chichi mamonaka zvichiri zvemusha here chichi but ivo handizi kutorovhunza zvichiri zvemusha here musha upi musha ndewangu ini ndiri kuita zvemusha wangu kuenda uchikono ndikugadzisa kuti ndigadzise pandakakanganisa kumashure ndigadzise kuti ndoita sei kuti ndichengete mwana wangu saka hamene kuti vaida kuti ndiite sei handizi kuti kana vaiva nezvavaida kuti nditi vakadi kundiudza before but now ndane zvandakuita ari kuita sei zviri kufamba sei vada kutonzwa kuti zviri kufamba sei but vakushaya anovaudza because panapa ndakati handidi shamwari ende munhu akauya tinenge tiri panze tonzwa chamavinga modzokera kumba kwenyu. Takatarisa ndofunga patikapedza kutaura maiti bamaoko mari kumbotaka kuda kufona but zvinenge zviri kuchaka kunetsa ndofunga havachakwanisi kuti nditarisana nini sei nezvakaitika. Iko zvino mayanana here ukama hwasei pane mwana kawo ukama hwenyu hwasei kumbobvunzanawo upenyu ari sei mwana kana kuti chi pane here communication iri kumboitika pakati penyu? Handina communication nabamaoko tine mwana tese handizive inini ndingamutsvaga iye ndiye anofanira kuyozotsvaga mwana wake but haasokwanisa kuyozomuita sei zomutsvaga saka zvasiri kukwanisa kuyozomutsvaga ini handimutsvageni handitori nei naye as long inini mwana wangu angori fit and strong ndichingoita zvandiri kuita tisina zviri kuti disturba iye anongoita life yake ane vanhu vanotaura navo but vanhu vachona vanosvika vamwe vanototumwa nzende munoona mwana wangu vamwe vanotombotumwa nzende munotrapiki mundiratidzi because inini chandakangozaudza nchokuti inini ndikangoona munhu ane picture remwana wangu ndisiri ndamupa dokusungisa muzondudza kuti mama wanopa mapicture api mapicture ewa saka vanhu vari kutya vari kutoziva kuti handina basa nawo nezvakawanda ini ndiri kungoita zvelife yangu zvababa maoko mangayoite life yangu tozozviona. Takatarisa mama takafunga patikambopedzisira maitaura kuti na mama zvinetso zviripo asi tiri kutaura tese handirege kuvamhoresa makazomboenda here unoti mama kuchikoro ndaakuenda kana kuti wakazongoona muroora apfeka uniform ukashaya uzoti ko zvakufamba sei? Ndakaenda ndikandovaudza kuti kudaenda kupi kuchikoro
vakandibvunza kuti ko mwana munemuchisiya kupi. Saka inini ndakabva ndakasaofunga kuti pfungwa dzao dziofunga kuti ndoda kuvasiyira chii mwana. Ndakabva ndangoti mwana plani yake ndinayo. Ndozvandikaita. Vakatondibvunza kuti Mauvheni mamuudza here. Ndikati ndomuudza ari kupi. Imimi ndimuri kuziya kwaari. Motoenda mondomuita sei? Mondomuudza. Sinzi ndakuudzai. Imimi motoenda mondomuudza. Ndozvandikapindura. Saka kubva ipapo vari ngoona havo muchienda muchidzoka. Hatichatomhoresana. Because ndakaona kuti chandiri kushingirira kana ndiri wrong munondiudzawo, because pamwe pacho ndinenge ndiri kuita wrong ndisiruziva. Ndoramba here nchimhoresa munhu sometimes anondiignore. Unogona kuti ndodarika masoresema mangwese munhu obva aita si. Mangwesema masoresema zi. Mumwe musi ndakatozovabvunza kuti ndikaita si mama mune flu kani. Pamwe madaira zvandisinaonzwa but ndandazvinzwa kuti havana kudaira. Ndikati saka ndakaona kuti ava vainini havana inini. Saka inini handinei navo. Rege ivo vari kuita zvelife yavo. Inini ndiri kuita zvelife yavo. Saka mwe nomwe umba kwani. Tikangoonanawo panhamo kana vada kudairawo ndavamhoresawo musi iyoyo. Kana vachida kubatwa nemaoko like izvisu handimutora kuti kwaita nhamo. Kutosvika pavari kuda toti ubate maoko kana pakagara vamwe vanosumuka. Saka ndinovanyengerera. Ndoramba here ndichivanyengerera. Ko ndiri kunyengererei? Aiwa asi ndiri kunyanya ndichitsonyengererei. Mwana wavo ndovane handina chavo. Inini mwana wavo vanaye. Inini wangu maoko mundinaye. Saka ndichamboita zvelife namaoko. Ivo vamboitawo zvelife yavo nani naMauvheni. Hafu. Takatarisa mumakomo. Iko zvino tichida kusvika kunopendera. Handizii kana mune mashoko 2 3 amungade kupawo kune vanhu vose vakakubatsirai 4 months dzaDhisemba. Vamwe vacho vachikuramba vachikubatsirai kusvika upenyu hwenyu hwachinja. Kubva pamaizikanwa paya kunzi amai maoko masvika nanhasi uno musisina shamwari nekuti zvinhu zvachinja. Vanhu vakuona kuti pane progress. Ko munhu uya naimi zvaanotosimba sekutaura kwamaita kuti ko zvandaitosimba. Ipa ndikuona sketa ina kutovhara zipi kai. Hazvichatoiti. Zvinotombomira musha. Chandoda kutanga kuita taura ndechekuti ndinoda kutenda mhuri yese yeZimbabwe. Ndongoti pasi rese vari kuUK, vari kuAustralia, vari muno muZimbabwe, vari kuSouth Africa. Vese vanotaura neni vachindikamfota nevanondipawo kurudziro. Ndinoda kukutendei hama dzangu. Makandikoshera. Kundikosha ende handemboziva kuti ndine hama. Handemboziva kuti ndine vanhu vanondida sezvamunoita. Ndinoda kukutendai. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Ngaakuitirei zvishuwo zvemwoyo. Ngaakupei pese pamunotapudza muchipa inini namaoko kuti tikwanise kuraramawo. Ndigotenda vese vanokwanisa kundipa mari, vanonzwisisa zvichemo zvangu. Vanhu vaMwari basa ramuri kuita rakaoma. Handembofunga kuti ndinova munhu zvandiri nhasi. But ndikada kukuudzai ndakasurprise paChristmas. Ndisinombozvishungidzira. Ngonzi amai Juju ndiani anotengesa huku kumaraini kwenyu chichichi. Ndobva ndangoti svika ndikukumbirawo namba. Saka ndakangofungidzira kuti ameno maybe kuda vane guna. Ndikatengerwa huku dzangu. Ndakatengerwa huku dzangu dzepaChristmas nedzepaNew Year. Andombofungidzira kuti zvingadaro kuti naJuju tiri tingauraya huku. But zvakaitika. Zvamuchatora kuti village vanhu vanenge vakungoti svanzi anoenda nawo. Ndinotonzi ndinogara ndine bhegi remari. But sometimes vanhu havatoziva kuti ndinogona kutomborara ndadya sadza nebonongwe. Kana sadza nemunyevhe chaiwo. Not because of ndo wandiri kuda. Aiyo, handitorina kana mari yekutenga mavheji. But vanhu havazvinzwisise. Nekuzosimba kwanei nchiita. Havachaziva kuti ndane peace of mind. Ndakuita zvandiri kuda nenguva yandiri kuda. Handichaudzwa nzita so kana kuti sadai so. Saka ndinoda kutenda mhuri yeZimbabwe. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Zvese zvamunoita mukati meupenyu hwangu zvakakosha. Endi mwana wangu ari kugara ari munhu anofara. Maoko maakutoziya. Musi watatoenda tichindotsvaka kabhegi kekuti aitonongedzera raari kuda. Ndandati nditore kanogona kariramba. Mwana kuchema pane vanhu. Kutoziya zvaari kuda nezvaasiri kuda. Saka ndoda kutenda Mwari. Kuti mwana wangu atowo munhu ari kutoziya zvaari kuita naye. But kudhara aingoti chauya inyama. Ende chatomuka inyama. Aingodya chero zvese.
ezvine zvakutosarudza nokuda kwemhuri yeZimbabwe. Dai vanga vasipo handifunge sekuti ndinoda ndiri zvandiri nhasi. Dai vanga vasipo maoko mani dai asiri zvari izvezvi. Saka ndoda kuvatenda vese, ndoda kuvatenda, ngavasabatsire ini chete, chero vawaona vari kutambudzika sezvandaita, Mwari ngavapinde mumwoyo yavo, ngavavabatsire. Koitawo varume vane mhuri dzavo, vanofungidzira kuti mai Malcolm zvavanza vakatiswa nababa Malcolm. Ndinoita zvese zvese kinoti ndavahuri, ndinoda varume chaizvo. Ndokumbirawo hama dzangu, imbondisiyai ndiite zveupenyu hwangu. Handisi kuda murume. Kana ndakuda murume ndichamutsvaga ndega, ende ndichaona kuti uyu ndiye wangu, kwete zvavari kuita izvi. Nekuti vamwe vachona ndo vachazoisa makomenzi vakutora kuti hei chichi, nekuti ndichazokudza zvisiri izvo. Nekuti the more yandokudza kuti handikwanise, uchatanga kutaura hope kana kuti uchabva wati chichi. Mumwe munhu akazombonitumira mari, anditumira mari, akatofona zvakanaka, ndobva tataura nyaya, ndobva atonditi arise Malcolm chichi, ndobva ndibvunza kuti munaunangani nichitotaura. Saka rege ndingokuisirewo mari yedrink, ndobva ndisati $20, ndazviziva here kuti ari kundida, aisa mari iye. Zvakazoya kuseri kwemari, ndikamudza kuti ndodzosa mari yako bheki. Aiwa, anoda ndikutoda kutokuroora. Ndikati varume vese vari murodhi mwa varuda kuroora. Kana vese vanotofamba parodhi vachiudza munhu kuti ndokuda, vanongoti ndoda kuroora nyangwe asingadi kuroora. But imwe munhu ukazomupindura rafu, ndovaya vanosonywa makomenzi asiriwo. Handisi kuita zvese zvese, ndikuziva zvandiri kuita. Aiwa, tinotenda mai Malcolm, ndofunga mashoko enyu kupedzisira. Semwana wechikoro tozoti mapeni akudiwa kamuswa 14 vana vari kuvhura. Hapanawo zvimwe zvamuri kuda here takatarisana nekuenda kwamaakuita kuchikoro? Now ndakatenga mabhuku nezvekutangisa kuenda kuchikoro. Zvese ndinazvo pari zvino. But obvious mabhuku achapera. Mapeni anopera. Zvese kana even uniform ndomuona kuti zvese imwe yatoadiki futi. Inodiwa imwe. Saka ndinoda kungoti kumhuri yeZimbabwe anokwanisa kundibatsira nepineapple, ndinozvigamuchira ende ndinozvitenda. Mugodhi wangu uruda kudhurwa dombo. Ndisaende kumaraini kwakaoma. Ndakambenge nchimbochera zvangu yange irimo, but yakapera nenyaya kuti zuva raramba richidi chwe. Mugodhi wangu ndo wandokunyanya. Ndikange ndane mugodhi pamba nemvura yangu, toilet yangu ndinayo, pekurara nemwana wangu ndinapo, zvinondiitira zviri nani, ndinorerukirwa. Ndoda kungoti ndongoudzawo Zimbabwe kuti ndozvandiri pari zvino. Notenda neizvozvo. Tinotenda mazvinzwira muri Zimbabwe vandakagara navo pano ende mai Malcolm vazhinji munovaziva nekuti mai Juju. Ndofunga nyaya wechitanga tiri kwaChief Nyamaropa uko vazhinji muchiti ko vadarirei kubuda vachitaura nyaya dzakadai, asi unenge usingazive Mwari kwaanenge achikuendesa. Ndofunga nyaya iyoyi taikupai, ndofunga iko zvino vada kuiona endai paZimNewsBeat TV. Ndofunga kutosvika mapati 7 mai Malcolm achitaura kana kuti muchiona uchapupu kana kuti kubata kwaMwari mukati meupenyu hwavo. Vakambotanga vakaimba vakati iko zvino handina pekurara, vanhu vakavabatsira vakavapa patakagara pano, vakavabatsira zvakare. Iko zvino vakutaura kuti aiwa ndane chimbuzi changu, ndane mugodhi, asi mugodhi wangu problem yaya pakuti une dombo roda kudhurwa kuti mvura isazopere kana takusvika nguva yekupisa iyo, ndiwanawo mvura yekuti ndikwanise kuwachira mwana hembe pamwe chete nekutenda kuti ndava kuenda kuchikoro. Azvo ndava kuenda kuchikoro muri Zimbabwe, zvinhu zvekutangisa musi wa 14 January pachavhurawo vana vese, vana venyu pavachavhurawo mai Malcolm vanenge vari mudheski imomo mubhenji nevana venyu vachidzidzawo sevamwe. Vari kutaura kuti chandingakumbire pauri zvino ndechekuti pachazongoperawo mapeni angu andakatenga muri Zimbabwe, ndoziva kuti hamupererwe, munozongondibatsira. Mari yemugodhi yandataura kuti dai wadhurwawo munozongondibatsira sekundibatsira kwamaita throughout 2024. Vanoti ivo ndingatadze kuenda hangu chechi kunopa testimony, asi pano pazvakatangira ndiri munana ndinopa testimony kuti ndinoona Mwari achifamba mumba mangu. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi
Elizabeth Nyaguyo tichiti chisarai. Upenyu wa Mai Malcolm kana kuti Mai Juju une nhoroondo ine misodzi pamatama avo uye neveruzhinji rweZimbabwe. Mai Juju vakatanga nekuuya kudare raChief Nyamaropa kumadziva uko vakapiwa nguva shomanana yekutsanangura mararamiro eupenyu hwavo pamwe nemagariro avo. Nyaya yavo vakaitaura nemisodzi pamatama apo vakaudza dare kuti upenyu hwavo hwakapinda muna taisireva apo vakaenda kubasa kwemurume wavo ndokusvikowana maARV akange achinwiwa nemurume wavo muchivande ivo vasingazive. Izvi zvaidudzira kuti murume wavo akange achirarama neutachiwana hweHIV. Vakabva vaendawo kunoongororwa ropa wanike naivowo vakange vaine utachiwana hweHIV. Vanoti vakazvigamuchira vakabva vapinda pachirongwa. 6 October ndairwara ndichipera simba ndichiita sei ndokubva tachizoenda kumadzivo ndakaenda naamai mushure mekunge ndaenda kubasa kwaMalvin ndokubva ndaziva kuti Malvin aiwa mapiritsi ari kubasa kwake achihwanda asi nini asingandiudzi. Ini ndazouya kunoku ndopandakati amai ndiperekedzei ndoda kuenda kundotestwawo nekuti pane zvandisiri kunzwa zvakanaka. Chokwadi changamirinde ndanosvika ndibva ndatestwa ndibva ndabetwa HIV positive. Ndakarwadziwa zvikandiomera asi ndakashinga ndikaramba ndiripo. Vanoti mushure meizvi murume wavo akavatutisa ndokunovasiya kumusha kwavabereki vake kumadziva. Ikoko vakatanga kupisiswa zvidhina neuswa vakaoneswa nhamo navamwene pamwe navatezvara vavo zvekuti vari vatatu vamwene vatezvara pamwe naivo semuroora vairara mumba imwe chete chinova chisionekwi. Handisi chinhu saka amweni wangu yevanzire ndoona sekuti yevanzire yekuti ndikarwadziwa ndichasimuka njiita sei ndichienda. Handina kusimuka ndichienda ndakatovaudza kuti ndirofira pano ndiri ngozi yenyu ende ndinofira apo ndiri ngozi yangu. Ndinovamhoresa handitadzovamhoresa ndinotomuka mamuka sei baba mamuka sei mama. Takasvika nguva yekuti mvura yainaya kubva pese painaya mvura ndairara nababa namama mumba vaitobvawo bedroom kwavo zvekuti ndakambofunga kuti imba yavo inodonha kuihinda. Ndakazobvunza amai ava vanoziva kunge vaziva kuti ndiri kuvabvunzira ndaitovarekodha zvangu ndichida kuitira umbowo kana ndaenda kwaChief ndichifunga kuti vanozondirambira. Vakazongoitawo kuti Mwari zvavanoita havana kundirambira nyaya yavo. Zvikanzi ndikati mama pamunobva umba kwenyu kuhinda kunonaya here kana kuti muchityaurwa nemheni. Zvikanzi kana mukicheni imo mutogunongorohwa nemheni. Ndikati saka sei muchiuya kuzotidare tese. Zvikanzi totya kuti kana mhepo ikauya kainsa togunotorwa maratatiremo. Saka nenyaya yemagariro angu akaita seiwayo sometimes nechichinje mukicheni mama vanogonongotora imwe nguva yekuti vanogonongovhura door kana baba wakamira sepamberi apa danga rembudzi raiva pamberi first day danga rembudzi ranga riri padhuze nepamuso pekicheni baba watoripo vari kupinda ndiri kuchinja apa handina kana bhurugwa zvaro. Ndopandakati ko mama musi iyoyo ndakapererwa nemashoko handidi kunyemba ko mama muri kuvhura dhoo so hinda zvikanzi mumba mangu. Ndikati zvakanaka chindipei pangu pamaifanira kundipa nemurume wangu ndivake. Zvikanzi hatikupeka naMalvin asina kuuya. Saka nenyaya yemagariro angu akaita sewe zvakandipa kuti ndizosvika pakuenda kwaChief. Mushure mekutaura nyaya yavo kuna Mambo Nyamaropa pamwe nevanhu vakange vari mudare uyewo zvakare ikabuda pasocial media, Mambo Nyamaropa vakazopa amai Juju stand pamwe nemunda. Ruzhinji rweZimbabwe vakabatikana nenyaya iyi vakabatsira mai Juju kutenga zvose zvaidiwa pakuvaka imba ikavakwa nechimbi-chimbi. Ivowo mai Juju ndivo vakange vari Dhakaboy pakuvakwa kwemba iyi. Stand iyo ino yakatombozotanga futi kunetsa because vanhu vanga vasiri kutoda kuti ndivakire ipapo vanga vatone stand dzavo dzavaitoda kuti ndiende. Saka chimwe chinhu ndoda kutenda Chief vakaramba vakamira neni kusvikira vakaignora zvese zvaitaurwa nevanhu. Ndikadzokera futi kwaChief stand iyo yanetsa
ndichingobva kwachifi musi wandakangobva kwachifi handinozomboita zvekunonokera ndakatobvako ndofunga zvekumaskati mazuva rodoka kwachona ndakatosvika pamba pana amwene wangu zvemapasti 9 pasti 10 usiku ndatoenda kutonotsvaka zvina chichi ndatoona kuti zvinhu zvaredere mangwana makuseni zvekuma4 bhiridha wangu achiuya imba yakavakwa 2 days 2 days kubva pasi apa pafloor kutochera foundation nekutosimudza mudhuri yakavakwa 2 days chakatozongononoka mapangu ayo nekuti anoda kumbotonzawo ndo zvakatongozononoka chete ndobva tatokwanisa kutotengawo masimende kuti imba ivakwe uswa nchitocheko zvichifamba zvakadaro umwe ndakazotengawo but umwe ndakacheka ndega kusvikira kuti ndizotengawo madhoo handaitoti bhiridha chivaka ndotombomusiya ndombomhanya kundotenga ndombodzoka pamwe dhakaboy wangu wavo ainonoka because bhiridha ainzwisisa situation yangu aigona kutoya zvekumapasti 4 maxen but dhakaboy aigona kuzosvika na10 vanhu vakutomwa ti saka ndaitombomhanya nefoshora kuti zvinhu zvifamba motomboita ndimi dhakaboy wacho ndozvigona kuti imba ipere chido chiri chekuti dai ndagara pai ndagarawo panzvimbo pangu ndakasununguko ndichifara sezvandiri kuita nhasi amai juju vanoti kutaura kuno vatomirira mvura kunaya chete kuti vaise mbeu yavo yechibage pasi vagotangawo kuita gohwo izvi zvigoita kuti vawane chibage pamwe neupfu zvekudya ivo nemwana wavo. Kana nyasha dzichinge dzoburuka kana nguva yakwana hapana anokwanisa kumisa kuita kwaMwari. Kunewo akauya akati anokwanisa kuendesa mai Juju kuchikoro kuti vadzidze kusvika vane tamu. Zim News Beat TV yakabva yasanganisa amai Juju nehama iyi ndokubva vawirirana. Zim News Beat TV crew yakashanyira mai Juju kuti vanonzwa kana vachigamuchira urongwa hwekuti vadzokere kuchikoro. Ndinoda kutenda vese vanondikurudzira kuenda kuchikoro. Because kazi izvezvi zviri mudiki kwandiri. Ukatanga kuti hlo chirungu handichinzwi. Saka ndikazi ngendeenda kuchikoroko ka zvofamba zvakanaka. Ndienda kungokwidzawo mamonya imomo ndichingodidi chingovhiringika kandirimo. Ndira namai vangu vari kundikurudzira kuenda kuchikoro. Ende kuchikoro ndiri kutoenda. Zvinhu zvikazonyatsofamba zvakanaka apa. Because bhegi mabhuku bhutsu chichi mukomana ndiye akutonedza kuti ndomusiya papecha pari safe. Noti mukomana ndoda musiya pari safe. Because ndiwo ndiri kuda kutodzidzira kuti zvinhu zvake zvizova president chaiwo wemangwana Juju. Saka ndoda kunyatsoita zvinhu zvangu zvakanaka. Pane vane situation yandinayo. Ndokurudzira kuti especially kana ari mukadzi kuenda kubawa is solution. Is solution. Nongererawo mabhini udya. Uite sei but haumbofi Mwari chewe chevavadhakwe. Inini nhasi uno ndakagara pa asati ndambogara mubhedhi wakadai so. Handisati pa upenyu hwangu. Tengwetiwo kungono kana kungonza kuti mutifiso tetototi ndofunga munopindwa nevanhu vanonyatsoshanda. Inini ndakazotompindawo zvekuti even musi wandakatoenda ndichinovhunza praise vaingotaura vakatasa usaidi. Musi wandakazonobhadhara vachizouya nembeti vakatoti ko ndopa stand penyu nemama imi chichichiwe kuti vazoziva kuti zviri kubva mupizvi kuenda kubeka hauzotauri but ndakangoti ndipapa hakwanike mastendi kunogera ndikati handiziye sabhuku makaitengane mari ndikati 800 ndichibva ndatonyarara but kuti vazoziva kuti zvinhu zviri kufamba seka vazi saka mutori nemari dzenyu nhai ndoti zvanzi but amboratidze chichi ndinoti habo zvinhu zvifamba zvakanaka. Munhu siende kubawa. Munhu dzidza kuti kana ukawana problem kana kushiya cheko nemwe munhu ndifunge kuti zvonyadzisei azvinyadzise. Saka kuchikora handizive kuti ndinokwanisa kunyatsobudirira here kuenda musi weTuesday. Because musi weTuesday definitely ndoziva kuti zvinhu zvangu zvatwabo. Fizi zvese zvese zvatonangana. Tatika zvimwe maybe pane zvimwe zvamukazode kunana mama zvichidawo zvamukazodawo semwana wechikoro. Because ndava kutotika semwana wechikoro. Nditori mwana wechikoro. Handiri mwana wechikoro zvechikwadi. Ndovaudza. Ivo vakataura kuti usambonyara. Ndiudzi kana pane chiri chauri kuda even iri privacy kutaura.
usanyare ndine mari ndotumira ndisina ndokudzoti mira kusvika pakati ndogadzirisa saka handinyari hai ndiriwe nyasha because ini nyangwe ndikavhunzonzi mwari wakamuona here ini ndakamuona amhena asati amuona ini mangu mumba munomu akauya ende jesu ndinogara nchimuona everyday pese pandinora ndogona kutomboti upu watopera ndotomboperwa neupu zvoti ndomboshiya kuti ndoti mama ndipewo upu here kana kuti ndoti chii anotongononzi majuju uchine chikafu herewo pamwe pachona handi vanotoita fona foni ndenda kudaira zvimwe zvokuti neimwari onzonzi ndazvonotauna vanoto zvakare ani nani akasununguka kuramba achitambanudza ruoko rwavo kuti ivo nemwana wavo vararame upenyu husina kukumbira. Pamusha apa pachiri kuda toilet, tsime remvura yekunwa nekuti kwavari kuchera mvura chinhambwe. Vanoda kubatsira mai Juju nezvekudya, kupfeka, mari yekuti vatange kuita mabasa emaoko, makasununguka kuvabata panhamba dzavo dziri kubuda pascreen kana ZimNewsBeat TV vosvitsa shoko nekuti dzimwe dzenguva network inombonetsa. Kana zvikasashamisa asi Mwari. For ZimNewsBeat TV, this is Robert Tafumani in Madziva, Mash Central Province.